vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane mamwe mamessages andadzoka ndakakubatirai ndichida kungoti ruregerero kune avo vandisati ndapindura vane mamessages avo awo avakanditumidzira kuinbox kwangu kuWhatsApp because flu yacho yakandibata inorwadza chaizvo. Asi regai tibva tapinda mune mamwe mamessages andauya ndakakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so: kuno kunyika kwatiri kurarama tiri kwakatanga kunetsa nhau idzo dzekuti vanhu vanofanira kuita mapepa. Saka zvakazoitika ndezvekuti murume wangu ndiye akabva azotanga akaenda akanoaplya pasipoti yake nekuda kwekuti tainge tisina mari yekuti tinge tichienda tiri tose at the same time. Then murume wangu akati aenda mukoma, handizivi kuti ishavi here kana kuti idhimoni rakabva randibata. On that very same day murume wangu ndakati ndichinobva kumukwidza ndakabva ndazototanga kutoita boyfriend, because on that same day ndakati ndichidzokera kumba ndakabva ndazoita zveuber. Ndiri muuber imomo, murume uyo ainge achidriver uber yacho iyoyo ainge ari wekuZimbabwe, but inini handina kuziva kuti ainge ari wekuZimbabwe. Ndakazotozviziva tatova padhuze nekusvika kumba uko kwatinogara. Saka mukunotaura iye akabva atanga kungondibvunza tumwe tumubvunzo nhando kusvika murume uya abva azondipfimba. Ndakamubvuma murume iyeye ende takabva tatoita bonde mukoma, because takati tichisvika kumba kwangu achindidropa iye akabva anditi ndiroda kuona kuti paunogara unogara murumu mupi. Ndakabva ndaita zvivindi zvekuburuka nemurume uya weuber ndokubva ndapinda naye mumba umo mandainge ndichigara. Then takati tapinda mumba muya mukoma, inini nemurume uya takabva tatotanga kutobatana ndokubva tatoita bonde. But tizati tatanga kuita bonde, murume uya ndakabva ndamuudza kuti hazviiti kuti tinge tichiita bonde, zviri nani kuti utange waenda kunotsvaka macondoms, because kuti tinge tichiita bonde, look, tiri vanhu vekuti tatotanga kutosangana nhasi uno. Saka hazviiti kuti tibva tatongoita zvivindi zvekusangana pabonde pasina kana kumboshandisirana dziviriro. But murume uya akabva anditi it is too late, zviri nani kuti tinge tichingosangana pabonde, but kana yava nguva iya yekuti anenge ava kuda kupedza anobva azoburitsa nhengo yake mandiri. Takabva taita bonde, but mukoma zvese zviya zvatainge tapromisana kuti kana ava kuzorasa urume hwake anofanira kuti ange achizoburitsa nhengo yake mandiri, zvese zvinhu izvozvo takabva tazvikanganwa, because the way that we were enjoying it was just too much. And mind you mukoma, handisi munhu wekuti ndainge ndichichita kumashure, ndakatopinda mumarriage macho nditori mhandara. This was my first time cheating. Saka that experience iya yekuziva kuti ndiri kuita bonde neumwe murume asiri murume wangu, I think kuti zvinhu izvozvo zvakabva zvaraisa that level of excitement. Ndakabva ndaenjoya, ende kakuenjoya ako kandainge ndisina kana kumbogara ndasangana nako. From that time onwards mukoma ndakabva ndatanga kuita very wild. Ndaiva nemamwe magroups angu awo andainge ndiinawo paWhatsApp aipota achitumidzirwa malinks. Ndiri munhu wekuti ndinofarira zvangu kungogara ndichingoverenga manovels, especially echishona nemanovels mamwe anongotumidzirwa pamaWhatsApp. Saka mugrupu rimwe randainge ndiri iro remalinks ndakabva ndazotanga kujoina mamwe magroups mushure mekunge ndaregister imwe WhatsApp. Saka ndainge ndava kungojoina magroups edating. Murume wangu ainge asina kana 2 days aenda kuZimbabwe kunoaplya passport. Ainge asati atombosvika kumusha mukoma pandakatanga kuita so wild. Ndainge ndichingoti kana ndikangonyengwa nemurume pafoni, kana kuri kunzi murume iyeye anenge ari muprovince umo mandinenge ndichigara, ndaisatomboita kana any fear yekuti ndinge ndichiudza murume iyeye kuti anditumidzire mari. Even on the day murume wangu paakandiudza kuti ainge achitoenda kumakombe kunoaplya passport, ndainge nditori kusleep over mukoma. Zvinhu izvi I don't know kuti
idhimoni here rainge randibata, because as a woman akapinda mumarriage mukoma ari a virgin, ndiri munhu wekuti ndainge ndakazvibata, because in the area yacho yandakakurira maiva muine mimwe miedzo, because ndakakurira in a mining town. Saka vanhu vakakurira munzvimbo yekuti munenge muchiitwa zvechikorokoza, they know the temptation, because kunenge kuine vakomana vanenge vaine mari. But ndakakwanisa kukurira miedzo yese iyoyo kusvika ndakwanisa kuzotopindawo mumarriage ndichiri musikana akakwana. But mukoma, the way that I lost control, zvinhu izvi mukoma zvakangoitika for 2 weeks, but pa 2 weeks idzodzo murume wangu paainge ari kuZimbabwe ndakadanana nevamwe varume vakawandisisa zvekuti ndakazotosvika pakuzotobatwa nechirwere chepabonde. That is the reason why murume wangu akazoita 2 weeks ari kuZimbabwe, because murume wangu paakandiudza kuti ndinge ndichigadzirisa mari dzekuti ange achizodzoka kuno kunyika kwatiri mukoma, pandakaona kuti inini ndainge ndabatwa nechirwere chepabonde ndakabva ndazoblokesa card kuitira kuti ndingodhileya, because ndakatya kuti kana murume wangu akadzoka apa sevanhuwo vekuti tinenge tavawo nekanguva kanenge kakati rebei tisina kusangana pabonde, iye aibva azoda kuzosangana neni pabonde, apa ndainge ndava kutya kuti ndinokwanisa kuzomutapurira chirwere chepabonde. Saka ndakabva ndazoblokesa kadhi redu rekubank ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndisingakwanisi kumutumidzira mari in time, nekuti ndainge ndava kufanira kumbofambira kuti kadhi iro randainge ndablokesa rekubank ritange raita right ndozokwanisa kuzomutumidzira mari. Ndakaita zvimazuva zvakati mukoma ndichingopostpona nyaya yacho, ndichingopostpona. Apa kupostpona kwandainge ndichiita inhau yekuti inini ndainge ndichida kuti mapiritsi aya andainge ndapiwa kuclinic ndikwanise kupedzisa kosi yacho iyoyo, ndokubva ndazotumidzira murume wangu mari ndichiziva kuti ndainge ndasarwa neabout 2 days kuti kosi yangu iyo yandainge ndapiwa kuchipatara inge ichizopera. Mari yandakazomutumidzira ndakaimutumidzira iri weekend ndichiitira kuti iye paanozoenda kunokolekta mari kunenge kwatovharwa, ende ndo zvakabva zvazoitika. So iye akabva azokolekta mari musi wandainge ndava kupedzisa kosi iyo yandainge ndapiwa kuchipatara. Murume wangu ndokubva azodzoka zvake. Murume wangu achidzoka kuno kunyika yevatorwa ndakabva ndatonzwa kuti panapa ndatopindwa nekamhepo, ende kashavi kaya kainge kambondibata ndakanyatsonzwa kuti kainge kaenda. Murume wangu achidzoka iyewo haana kana kumbogara asuspecta anything, ende ndakabva ndameka sure kuti ndadhilita WhatsApp iya yandainge ndaisa mufoni mangu ndokubva ndatanga kuita mukadzi ainge ari straight forward. Takati taunganidza zvikari zvimwe zvimari, now it was my turn kuti ndinge ndichiendawo kumusha, but mukoma ndakati ndichingonopesana nemurume wangu, so ndakabva ndanzwa kuti no man, kakuvaviwo kacho kandainge ndava kuitwa ndainge ndichida kutokwenywa neumwe murume, but murume ainge asiri murume wangu, asi ndakambozama kuzvishingisa. Then kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunotorera passport, ndaifanira kuenda kunotorerawo passport kuHarare. Ndakabva ndaenda kunogara kuhama dzemurume wangu, saka ndainge ndichigara kumba kwaVatezvara, but Vatezvara ava ndibangukuru vemurume wangu. Handina kana kumbogara ndaziva kuti ndichazosvika pakuita bonde nabangukuru vemurume wangu. Zvakangoitika so fani mukoma, tainge tichitoenda kumakombe because ndo vakandiperekedza sezvo vainge vari ivo munhu aitanga kubuda pamba. Saka ivo vamwene vangu vakabva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichibatana naVatezvara vangu kuti vaende kunondisiya kumakombe ikoko. Saka Vatezvara vangu ava mukoma vainge vachishandisa pickup, it's a single cab. Saka mukunozonofamba kudaro mukoma vakazopika up umwe munhu, then inini ndakabva ndazogara pakati. Saka tainge tagara tiri vatatu kumberi ikoko, but mukunofamba kudai so mukoma ndaiti kana ndikanzwa vachindigoma so paya pakunochinja magiya ndaibva ndanzwa ropa rangu richimhanya, and I felt so uncontrollable zvekuti mukoma ndakazongokaruka ndagumana navo, and the way yacho yandakagumana nayo ndakatoona kuti kunyange ivo vakavhunduka ende tose takavhunduka at the same time. Zvinhu izvi zvakazoitika munhu uya wavainge vakwidza ava kuburuka, saka ndakangokaruka ndavabata ruoko because I was trying to find a way yekuti ndizvibalance.
since munhu uyu ainge achiburuka ainge akaitawo mukobvu, saka ndainge ndichitsvaka way yekuti ndizvibhalanse so that munhu iyeye anokwanisa kuburuka. Saka ndakangokaruka ndazvibhalanzisa nekuvabata ruoko, ende takabva taita sekunge tainge tarohwa nemagetsi zvekuti tose takabva tavhunduka. Kubva musi iwoyo tainge tava kungotarisana zviya zvekungotarisana zvekungobanana zviya until ndazoronga rwendo rwekunyepa. But pandakaronga rwendo rwekunyepa tainge tatoudzana kuti sekunge ndainge ndichida kunoona imwe hama yangu iyo yainge ichigara muHarare imomo, but kwaisava nehama yandainge ndichimboenda kunoona. Asi zvakaitika ndezvekuti inini navatezvara vangu takatoenda ndokubva tatonosangana mutauni, ndokubva tadya, ndokubva vandipa mari, then inini ndikabva ndazoenda ndikanobhuka kune imwe guest house. Ivo vakabva vandiudza kuti vainge vasingakwanise kuti vauye kuzorara neni kuguest house ikoko, but zvavaizoita ndezvekuti paya pavanenge vari palunch vainge vachiuya kuzosangana neni kuguest house ikoko. Zvinhu izvi takazviita for 2 days. Vaiti makuseniseni paya kana vakamukira vaitanga vombouya kuguest house, inini navo tobva tazoita bonde, then palunch vaibva vazouya zvekare kuguest house ikoko tobva tazosangana pabonde, then after 2 days vakabva vazoita sekunge vainge vauya kuzondipika up uko kumba kwehama yangu, kwandainge ndaudza hama dzemurume wangu kuti ndichamboenda kunoona hama yangu, but vainge vachitoya kuzotonditora palodge ipapo pavainge vandibhukira. Saka izvi zvakaitika mukoma ndiri kuZimbabwe, zvinhu zvekuti kana nanhasi kana ndikazvifunga kuti saka ndo zvandakaita ndinotonzwa ndichizvinyarira. I am trying so hard kuti ndive munhu wekuti anozvicontrola ma-emotions ake. Pari zvino ndigere zvangu nemurume wangu, handisisina pfungwa dzekuti I am going to cheat on him, but drama idzi dzandakaekta mukoma ndinonzwa ndichinzwa kuzvitya chaiko. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakapinda mumarriage ndichiri mhandara, but I don't know kuti ndakazoluza control papi chaipo. Ngatitaurei navo mucomment section. Regai pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Mukoma, inini ndinototsvakawo counseling iri very strong, because pane zvimwe zvinhu zvakaitika mukati mekurarama kwangu. Zvinhu izvi zvinogara zvichindishungurudza. Inini ndiri munhu wekuti ndakatorerwawo mwana wangu nemurume wangu mushure mekunge tanetsana. Inini nemurume wangu takaita vana 3 tiri tose, but vana vedu 2 avo vatakazoita, vana ivavo 2 takazovaita but mushure mekunge tarambana. But murume wangu munhu wekuti iye anongoramba achingodzoka kwandiri nechisimba, munhu wekuti kana akangogara aziva kuti inini ndinenge ndava neumwe munhu wandinenge ndava kufambidzana naye, anobva auya pamba ipapo pandinenge ndichigara obva atanga kuita mhirizhonga neni. Of course munhu wekuti anondichengeta, ipapo handidi kunyepa kundichengeta nevana, anondichengeta but anondiitira udzvanyiriri. Haagari neni full time, handiudze kuti ndiri pabarika kana kuti ndiri pai. Now I have been in this situation for the past 15 years mukoma. Zvinhu izvi zvinogara zvichingondirwadza. I am not someone who is allowed to work. Handibvumidzwe kuti ndinge ndichishanda, handibvumidzwe kuti ndinge ndichishanya. Kana ndikazama kuti ndinge ndichishanya, anobva andiudza kuti kumusha ikoko kwauri kuenda kunoona zvikomba zvako. Ende munhu wekuti he is so violent. Kana akauya kumba anobva anditorera phone. The first thing that he does kana akauya kumba ikoko kwandinogara nevamwe vana vangu ava 2, anobva atanga kuvhuravhura foni yangu. Anenge achida kungonzwisisa kuti chii chinenge chichiitika pafoni pangu. Sometimes zvaanoita ndezvekuti kana akauya anokwanisa kusiya motikari kure, then obva azofamba netsoka. Anokwanisa kuita kana nguva akangoteerera kuti inini nevana tinenge tichitaura pamusoro pei, then anobva azongokaruka angonoka. Kana akanoka kana ukamukinurira door, the first thing that he does is that anobva atenderera imba yose achivhendenyura, kunyangwe pasi pemubhedha anotodongorera achida kuona kuti pasi pemubhedha panenge pasina kana chikomba. There was this other time pandakamboita delay
kuti ndinge ndichimuvhurira door because akauya huri usiku. I think it was somewhere around 11 p.m. inini nevana tainge tatorara. Saka paakanoka pacho ndakatora time ndisati ndamuvhurira. Mukoma, the first thing that he did is that akangoti ndichingomuvhurira ndokubva atondisundidzira paside, ndokubva amhanya kubedroom kwangu. Ainge achifungidzira kuti zvimwe kuda muwardrobe mune chikomba here kana kuti pasi pemubhedha pane chikomba. On that mangwana acho makuseni ndakangokaruka pamba patosvika umwe murume ainge akatobata welding machine. Imba yose mukoma yakabva yatoiswa mabugler bars pamawindows because iye akabva angozviudza kuti the reason why ainge asina kuona chikomba icho chaainge achifungidzira kuti ndainge ndiinacho, aifungidzira kuti chainge chakajamba nepahwindo. Mukoma, I am in a situation yekuti handizive kuti inini nemurume wangu takarambana here kana kuti ndakazoiswa pabarika because he is not open with me. Ndakatombozamawo kuti ndinge ndichibvunza hama dzake, but hama dzake dzose dzinomutya. Hakuna kana anomboda kana kumubvunza kuti saka imi mukoma naamai guru muri kurongei. Ende zvinhu izvi zvinogara zvichingondishungurudza because hama dzangu dzinogara dzichitondibvunzawo kuti saka muchiri mumarriage mose here kana kuti makarambana. But hama dzangu padzinondibvunza kuti am I still in this marriage nemurume wangu, ndinotoshaya kuti ndovapindurawo ndichiti kudii. Please, ndiri kutokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kuti pasituation yangu iyi tingazvigadzirisa sei. Ende zvakazoita kuti inini nemurume wangu tinge tichizoita vamwe vana 2 mushure mekunge anditorera firstborn yangu. It was of the way yaakanditorera mwana wangu wekutanga. Ndakabva ndazosara ndiri so lonely zvekuti iye paakazodzoka achizondimitisa ndainge ndava kungozviudza kuti kana ndikangokwanisa kungoita umwe mwana at least I will never be so lonely because mwana wangu uyu akanditorera ende mwana iyeye ainge achiri mudiki. Nanhasi haadi kuti ndinge ndichiita communication nemwana wangu. Zvinhu izvi zvinondistressa so much kuti inini ndichiri mupenyu but mwana wangu ari kuchengetwa neumwe mukadzi. Mukoma, ndiri kukumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu ndichange ndichiteererawo mucomment section. I am living a depressing life. Izvezvi kunyange gedhi chairo handitendedzwi kubuda, kunyange vavakidzani vanongofungidzira kuti ndiri munhu anovhaira because murume uyu akabva azonditsvakirawo imba kumanew stands uko kwatigere. Saka kwatigere kwacho ikoko vanhu vanokufungidzira kuti ndiri munhu anodada, but ndinenge ndichitotya kuti kana ndikazoonekwa nemurume because munhu wekuti anokwanisa kutosiya kana motikari yake akaipaka kana kumashops, anosarudza kana kufamba for about 5 kilometers kuti angohwanda. Anokwanisa kungotsvaka kana pachikwenzi chekuti angohwanda, anokwanisa kuita 30 minutes akangohwanda sekunge munhu acharumwa nenyoka achida kuona kuti pamba pangu pasvika ani. Ende anotokuudza kuti panguva dzakati pamba pasvika nhingi. Munhu iyeye manga muchitaura nyaya dzei? Please ndibatsireiwo hama dzangu. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo veduwe, asi vadiwa vateereri ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kana kuinewo vanenge vachida kunditumidzirawo mamade lemon kuti flu iyi ikasike yapora, aiwa, you can contact me mobva mati mukoma toda kukutumidziraiwo mamade lemon munwe mamade lemon flu ikasike yapora. Aiwa, I will be so thankful. Asi sezvisinei ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.